Tungamire mukati mezviedzo mananda andibata ndimwedo domboni wikende ndimwimo otungamire tenzini tungamire semwana awonyara tabu unganyara tinyanga mananda anomunzwa kanama atinyarara imwite tenzi wenyanza tenzini tungamire aponda yasvika nyanza mananda aondityisa andichina zororo ndotsamira kune mwika ngandinzwe imwimotiti ndinokutungamira. Kwazwai vateereri, tinomuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ chamunopiwa naPastor Gift Rodzi naPastor Caston Betera veku7th Day Adventist Church. Mustudio nhasi tina Shailet Chakabveyo ari kutiisira musign language. Mufundisi, kwazisai vateereri. Vateereri, tinokuchingamidzai kuchirongwa The Second Coming of Christ. Tinoda kutenda uri kuredio yanhasi musoro wenyaya unoti imba ndeyani iyi part 5. Imba yanetse. Nyaya yanetsa tsanangurai vateereri pastor asati atanga kuti imba iyi tiri kuti kuzvidzidzo zvakaitwa kumashure. Alright, kubva muzvidzidzo zvatakaita kumashure uko tine vanhu vaviri vari kutungamirira maboka maviri ari muhondo. Rimwe divi rina Kristu kokusaidi kwaMwari ari kurwisana naSatani. Ihondo yakatangira kudenga asi yakaburukira pano panyika. Zvino pfungwa yaMwari, shungu dzaMwari kubva kare pakusikwa kwemunhu nezvisikwa zvake, Mwari anoda kugara mukati mezvisikwa zvake. Saka Mwari anoda kugara muvanhu matiri kuburikidza naMwari Mweya Mutsvene. Zvino chakabuda ndechekuti naSataniwo futi anodawo kugara muvanhu. Saka agara mumunhu anobva ati munhu iyeye imba yangu. Saka pari kunzi imba ndeyani, kureva kuti iwewe inini ari kugara mandiri ndiani pakati paKristu naSatani. Ndizvozvo pasi. Saka zvatoda kuita pese apa taimboona maitiro aSatani, maitiro emweya yetsvina ichisco-capture vanhu kuti agare muvanhu. But toda kumbonyatsoona kuti kuri kwekuti zvakaitika. Because takaona nzira dzinokoka, mitambo yakaita semabira, zvimwe zvakaitika munguva dzekusaziva, kuchekana nyora nezvimwe zvakadaro. But kuri kwekuti zvakatoitika, zvinorivheswa sei? Alright. Munhu atoo mazviri. Anobuda sei mazviri? Anozwisisa kuti aiwa ina handidi kuve imba yaSatani. Anzvinzwisa but anga atori imba yacho. Anobuda sei? Saka zvatoda ita kapastor, toda kuona kuti pakaitika hondo yakudenga, Satani achiramba kusarenda kaikondinya panyika. Mwari vakaita sei? Maybe ngatitange achidzingwa kudenga. Zvakazarwa 12 vhesi ya 12. Zvakazarwa 12 vhesi ya 12. Saka farai kudenga nemi munogarako. Mune nhamo imi nyika negungwa, nokuti mweya wakaipa wakaburukira kwamuri, akatsamwa kwazvo, nokuti unoziva kuti uchine nguva duku. Saka Satani adzingwa kudenga pastor. Panyika pano zvese zvaari kuita. Hazvina basa kuti awisa mutambo unenge unonakidza. Seri kwacho hanzi akatsamwa. Ipapo musapakanganwe, because whether apa zvinenge zviri kufadza vanhu, but dzitori hasha, mamethods ekuda kuparadza. Saka denga harina kungosiya zvakadaro. Pandiri kuti denga ndikureya Mwari. Havana kusiya zvakadaro. Old Testament yese ichifanonyorwa yaiprofita muzvirahwe zano ranga riina Mwari rekugadzirisa hondo iyi yakasikokondinya panyika. Yakambotaurwa muzvirahwe zvesanctuary,
but vaprofita vakaita sana Isaya vakabva vaisa pachena basa raizosweitwa naKristu kana auya. Alright. Pana Isaiah 61 verse 1 na 2 panofanoiswa pachena zvaifana kuzoitwa naKristu. Verenga ipapo munzwa. Isaiah 61 verse 1. Mweya washe Jehovha uri pamusoro pangu, nekuti Jehovha wakandizodza kuti ndiparidzire vanyoro mashoko akanaka. Wakandituma kuti ndirape vane mwoyo yakaputsika, kuti ndiparidzire vakatapwa kusunungurwa, nokuna vakasungwa kuti vachazarurirwa, kuti ndiparidze gore rengoni dzaJehovha nezuva rekutsiva raMwari wedu, kuti ndinyaradze vose vanochema. Saka Isaya aifanoisa pachena misheni yaKristu Right. paanozouya, kuti Kristu paachauya achasikoparadza nekuskozivisa kusunungurwa kwevakatapwa. Toda kuzoona kuti kutapwa rudzii kuri kunzi ndokwaisweta naKristu. But chatinoda kuti chibva chakasika chajeka pasi ndechekuti Mwari havana kungosiya zvakadaro. Alright. Zano ravaive naro nderekuti Kristu ateerewo panyika. Asko pakaburukira Satani. Akanzi teera ikoko because hondo haina kudii, haina kupera, but pane karwirwo kayaizoitwa. But pfungwa yainyanya kutsiridza ndeyekuti uyo arida kupinda muvanhu. Mwari wari kuti mweya wangu unofana kugara muvanhu. Saka Satani paanouya ocapture vanhuwo vaimba yake, Mwari haana kusiya zvakadaro. Akati kuna Jesu, buruka enda unorivhesa vanenge vachida togara mukati mavo. Saka pfungwa yataurwa naIsaya ndo yakabva yamharidzo yekutanga yaKristu paakauya panyika. Saka Jesu aenda kuNazareta kwaakanga arerwa vateereri. Pana Luke chapter 4 verse 18 na 19 ndo mharidzo yaakatanga kuita mumaraini maakakurira, yaaisira pachena vanhu vangauya kuchechi musi iwoyo kuti vanyatsonzwisa kuti akaingei uye basa rake rinenge riri rei. Luke 4 verse 18 na 19. Luka 4 verse 18. Mweya washe uri pamusoro pangu, nokuti wakandizodza kuti ndiparidzire varombo evhangeri. Wakandituma kuti ndizivise vakatapwa kusunungurwa kwavo, namapofu kuti vaonezve, ndiregedze vakatsikirirwa, nokuzivisa gore rashe rakanaka. Saka ndo paakabva averenga pana Isaya paya. Pari kunzi vakatapwa pastor. Kutapwa kuita sei? Kutapwa ka kuzidzidzo munhu anenge akundwa wamuranda wanhapwa. Saka toda kuti panonopera segment inoyi tinzwe kuti kuri kunzi kutapwa okudii. But tichatanga nekuri common kwatinoziva. Tozoona kuti Jesu paari kuti basa randainga kusunungura vakatapwa kudii. Saka chirungu chinenge chichiti captives, ndizoka? Kana kuti prisoners. Vasungwa. Saka kuti zvijeke toda kumboona vasungwa vaiveko nguva yaJesu. Kuti akavasunungura here. Vasungwa chaivo vaive mumajeri chaivo. Toda kuona kuti akavasunungura here. Kuti tinzwise kuti paari kuti ndauya kuzosunungura maprisona macaptives ari kurevei. Saka mumwe munhu aive musungwa munguva yararama Jesu ndiJohani Mubhabhatidzi. Munomuziva here Johani? Angaita basa rei Johani? Johani aive muparidzika, ndiye akaparidza achiti ndatuma kuzogadzira nzira yashe. Saka paanga ari mujeri, ndimai yekuna Isaya, iye Johani nevadzidzi vake vaiiziva kuti Kristu akauya rimwe basa rake kusunungura vanhu vanenge vasungwa. Saka ari mujeri manje, vadzidzi vake vaipota vachiripota kwaari kunzi uya wamaipupurira muchiparidzo akamboya kuzokuonei, onzwa haasati ambovhizita kunoko, onzi mbiri yaari kuita kumaraini uku maibva maita kunge mune ukama naye, ari kungokusiyai zvakadai, haanawo influence here kuti muburitswe, because vaibva vanyanya kusendama pana Isaya kuti kana ari Mesiya basa rake achasunungura vakatapwa. Saka Johani akabva atuma vadzidzi vake kuna Jesu pana Luke 7 verengai vhesi 19 na 20 munzwe. Luka 7 vhesi ya 19. Johani akadana vadzidzi vake vaviri akavatuma kuna She neshoko rokuti, ko ndimi iye wakanga achinzi unouya here, kana tichakatarira mumwe? Zvino varume vachisvika kwaari
vakati, Johani mubhabhatidzi wakatitumira kwamuri neshoko rokuti, ko ndimi iye kana wakanga achinzi unouya here, kana tichakamirira mumwe? Saka vari kuedza kubvunza ndimi here maitaurwa naIsaya. Alright. Because kana muri imi maitaurwa naIsaya Guru wenye achiri muchipatara, because Isaya akati Mesaya anosunungura wakatapwa. Yeah. Saka Jesu akabva ona kuti paita nyaya, ndobva ati vakomana gara yapo. Ndokupindura imai manje chimbogara yapo. Chii chakabva chaitwa naJesu? Verengai mavhesi ari pazasi pana Luke 7 verse 21 na22. Luka 7 verse 21. Nenguva iyo akaporesa vazhinji hosha dzavo, nourwere, nomweya yakaipa, namapofu mazhinji waakasvinudza. Akapindura akati kwavari, endai mundoudza Johani zvamakaona nezvamakanzwa, zvokuti mapofu anoona, vanokamhina vanofamba, vana maperembudzi vanonatswa, vamatsi vanonzwa, vakafa vanomutswa, navarombo vanoparidzirwa evhangeri. Chii chiri kuitika pastor? Panapa Jesu apindura nemamwe mapinduriro. Okay. Vagara ndobva vaona zveshuwa vanhu vachiporeswa, vane mweya yakaipa vachisunungurwa. Ndobva ati endai munoudza John kumubvunzo wamauya nawo, endai munomuudza zvamaona panapa. Sekunge ari kuti zvaitika panapa ndomhinduro yemubvunzo wamatumwa nawo. Saka zvaakaita musuyu akati mirai ndidzokorore zvakataurwa naIsaya. Alright. Ndisunungure vakatapwa. Saka vakatoona vaive nemweya tsvina vachisunungurwa. Jona ari mujeri chaiye achiramba ari mujeri. Saka aedza kuvademonstratira kuti kusunungura kwaitaurwa naIsaya hakusi kwekubvisa mutorongo kujeri, ndekwekuti munhu anga akeptywa nemweya yetsvina yaakugara pamunhu, Satani agone kubviswa nemweya yetsvina, munhu asara afree. Ndokusunungura kwacho. Ndokusunungura. Saka pastor, udzai vateereri kuti pazvimwe zvinhu zvese tingataura hedu matricks aSatani, but chimwe chakainga Jesu kuti munhu asunungurwe. Apa mauya neshoko guru. Vateereri bataifungwa iyi. Hazvinei kuti wakapinda sei mutapwa waSatani. Jesu akauya kuzosunungura. Panotonzi macaptives, dai tiri kuverenga nerechirungu pastor, kana kuti maprisoners. Kazhinji pazvinoratidzwa kana angave mafirimu, vanhu vanenge vakatosungwa nemachena, havana marights, ari kungoitiswa zvese, vonochengetwa kumwoko. Ndo zvinoita Satani akakupture akati waimba yangu. Anokuitisa zvese zvimwe zvekuti vanhu vanoshaya kuti chiiko namai ava, chiiko nababa ava. Zvimwe zvacho unenge wakutoita usingadi. Munozoti kune munhu aitaura neni pastor achiti, pastor inini handitombozvide, asi usiku ndinongobuda mumba ndotoenda kunzvimbo dziri kure, ina handichada. Muri kuona pakadaro, unenge wanhapwa. Uri kungoitiswa because Satani akemba ari kuti uri imba yangu. Saka Isaiah naRuka vari kuti manje, idzwai vatendi, this is good news. Zviri kunzi neBhaibheri panapa hazvina mhosva kuti kukeptywa kwacho zvanyanya kusimba zvakadii. Chimwe chakainga Jesu kudemonstrata kuti pahondo iyi Satani haana simba, kuri kwekuti wazvipira semudikani kuti inini izvi zvandichada. Ishoko guru kutsimbidzira kuti haana kuinga yekuburitsa vanhu mumajeri. Idzwai pana Mark 6 verse 27 to 29 tione John uya zvichidaroka pamwe anogona kudara akazoenda nerwesera akamuburitsa. Toda kutsimbidzira pfungwe kuti panonzi neBhaibheri kusunungura vakatapwa hapasi kurehwa physical, pari kurehwa kutapwa nemweya yetsvina. Mark 6 verse 27 to 29. Marko 6 verse ya 27. Pakarepo mambo akatuma murwi akarayira kuti auye nemusoro wake. Akaenda akamugura musoro mutorongo, akauya nomusoro wake mundiro, akaupa musikana. Musikana ndokuupa mai vake. Vadzidzi vake vakati vachizvinzwa, vakauya vakatora mutumbi wake vakauviga mubwiro. Pandaidzidza nyaya iyi pastor, pane marizini akawanda anobuda muBhaibheri anogona kuburitsa kuti sei Mwari vakatendera kuti Jona afe kafiraka. But pandaiona chidzidzo chatiri kuita ichi,
ndakatoti ndofunga futi zvimwe futi Mwari akatendera kuti pasazoite confusion yekufunga kuti Jesu mission yake ndeyei. Okay. Kuti zvijeke kuti haana kuinga physical deliverance yekuburitsa vanhu mumajeri. Saka ukaona bhururu wake akamuparidzira ari hama yake akamusiya ariko asi osunungura nemweya tsvina. Ndofunga zvaitirwa nzi zvijekere vadzidzisi vebhaibheri kuti patinofungisa kuti basa raKristu nderei tizive kuti hongu Kristu anogona kukubatsira negood living, okukomborera nemuchato, okukomborera dzimwe nguva kuti ukamuteerera haukaruko uchipara mhosva woenda uko. But chikuru choda kuburitswa pari kunzi setting free captives, kukepchwa nemweya yetsvina. Kwete zvekunosunungura vanhu kumajeri. Saka mazuva ano hakufaniri kuita n'anga kana muprofita anoti ndine simba rekuti chero ari kujera abude. Zvatosiyana, ndosaka ndapaemphasize ipapo kutoti harisi zano raMwari kuti urambe uriko kujeri ikoko, because majeri aya mukatarisaka urongwa hunototenderwa naMwari kuti dzimwe nguva munyika mugariki. Vanhu vakorektike unhu hwavo. Saka Jesu ada kuisa pachena kuti ava vachiita correction yavo vanotungamira dzinyika vari correct vakadaro. Iye mission yake iri nepasaidi ndeyekubatsira kuti munhu asarambe ari imba yaSatani. Kunyangwe Jona akanga asungwa asina mhosva. Hazvo. But Jesu aida kungoburitsa bedzi kuti pfungwa hombe yandainga kuti mutenda hafane kuramba ari imba yaSatani. Ndinosunungura. Jesu musunungura. Ameno pari kujeka kana. Toda kutenda tiri pachidzidzo imba ndeyani part 5. Regai timbonzwa rwiyo toya toenderera mberi. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri tichienderera mberi nehurukuro yedu. Imba ndeyani part 5.
muchikamu chinechi pastor chekutanga taona kuti Jesu haana kuti Satani zvaasina kusarenda ari panyika vongosiya. Jesu akauya pazvimwe zvaakainga chikuru chacho kwaive kusikosunungura vanhu vasarambe vari imba yaSatani. Toda kungoerenga mavhesi mairi anoratidza zveshuwa simba iri aive naro, then muchikamu chino tozoona dhenja iripo pakusunungurwa kwevane mweya yetsvina. Pane dhenja futi iripo, but ezvinoga timboonai kungoti zveshuwa here anozvigona Jesu nyaya iyi. Pana Luke 4 verse 31 to 37. Luka 4 verse 31. Zvino wakaburukira Kapenaume, raiva guta reGarireya, akasivadzidzisa nemisi yeSabata. Vakashamiswa nokudzidzisa kwake, nokuti shoko rake rakanga rine simba. Zvino musinagoge makanga muno munhu wakanga ano mweya wakaipa wetsvina. Iye akadanidzira nenzwi guru achiti, haiwa tine mhaka iko nemi Jesu weNazareta? Mauya kuzotiparadza kanhi? Ndinokuzivai kuti ndimi ani, muri mutsvene waMwari. Ipapo Jesu akaurayira achiti, nyarara, ubude kwaari. Mweya wakaipa ukamuwisira pasi pakati pavo, ukabuda kwaari usina kutongomukuvadza. Kutya kukavawira vose, vakataurirana vachiti, shoko iri ndereiko? Nokuti unorayira mweya yetsvina nechikuriri nesimba ikabuda. Mukurumbira wake ukanzwika kumativi ose enyika yakapoteredza. Vanga vakutofunga kuti zvinhu zvinoraramika nazvo pastor, kuti pakadai ndo zvangomuwirawo. Vaisafunga kuti pane angagone kugadzirisa nyaya idzi. Unoona kuti nemweya wacho wetsvina unotoenda nekuchechi. Nyaya yacho pastor, mweya yetsvina hondo yacho ka hatigoni kuramba chingotaura mastrategy anoitwa naSatani. Mukusiyana kwawo mirai vanhu vakurumidza vaziva kuti simba riri kuna Jesu. But mutotaura chokwadi, inotokutendera kuenda kuchechi. Iwo wakagarwa. Iwo wakagarwa nemweya yetsvina utoriko every week usingarofe. Saka hanzi vanhu vakashamisika kuti zvinhu zvinongorayirika easily like this zvotoenda. Ende hanzi wakamudonhedzera pasi haana kukwara. Hanzi mbiri yaJesu ikatendera kuti ari kungorayira yobva. Ndo zvaatori nanhasi pastor. Ndo zvandangoti muerengere nyaya. Inzwai rimwe vhesi futi pana Mark 1:33 to 34. Marko chapter 1 verse ya 33. Guta rose rakanga ravungana pamukova. Akaporesa vazhinji vakanga vachirwadziwa namarudzi ehosha. Akabudisa mweya yakaipa mizhinji, asi wakanga asingatenderi mweya yakaipa kutaura, nokuti yakanga ichimuziva. Saka zvaiitika futizvi. Pese Jesu paaisangana nemweya yetsvina, mweya yetsvina yaikundwa. Saka maona usiku hanzi vanhu vakararira kuuya pachivanze, vaive nemweya yetsvina vachibatsirwa vachisunungurwa. Ndima mbiri idzi tangoti dzibatsire vatendi kuti vanyatsonzwiswa zveshuwa Jesu simba iri anaro. But padauda kuenda ndepane dambudziko pakurayira mweya yetsvina ichibuda. Toda kunzwa kuti iye Jesu anoti kudii paarea iyoyo chete. Zvishoma zvatoda kungobata pana hande pana Luke 11 verse 14 kusvika pa20. Luka 11 verse ya 14. Yes pastor. Zvino wakanga achibudisa mweya wakaipa waiva mbeveve. Mweya wakaipa ukati wabva, mbeveve ikataura. Vanhu vazhinji vakashamiswa. Asi vamwe vavo vakati, unobudisa mweya yakaipa naBherizebhuri, mukuru wemweya yakaipa. Asi vamwe vakamuidza, vakakumbira chiratidzo kwaari chinobva kudenga. Zvino iye wakati achiziva kufunga kwavo, akati kwavari, ushe humwe nohumwe hunozvipesanisa hunoparadzwa, neimba inopesana neimba inowa. NaSatani kana achizvipesanisa, ushe hwake hungamira seiko zvamunoti ndinobudisa mweya yakaipa naBherizebhuri? Kana ini ndichibudisa mweya yakaipa naBherizebhuri, ko vanakomana venyu vanoibudisa nani? Naizvozvo ivo vachava vatongi venyu. Saka pane munhu anga aburitswa mweya wakaipa pastor naJesu.
vaitungamira chechi nguva yezvikanzi zvezvefeki izvo ari kushandisa simba remweya yetsvina. Ndopaanga akuedza kutsanangura kuti manje mweya yacho yetsvina inorwisana sei, but haana kurambawo pfungwa iyoyo. Ivo vaitomuti ashandisa simba remweya waBheezabhebhu. Ndobva ati allright, ini kanishandisa simba iroro, ko vanakomana venyu pavanoburitsa mweya yetsvina vari kushandisa simba rani? Pfungwa yandoda kuti ibatike pasta ndeyekuti Jesu aiburitsa mweya yetsvina, asi kune vamwe vaiburitsa vasiri vekembi yake. Ndo vari kuti vanakomana venyu kuti iye ari kuburitsa, but haasi kuramba kuti kuna vamwe vari kuburitsa, asi ari kuvati ivava havazive timu iri kunoko, imwewo timu. Saka katauriro kaJesu apa ari kuti inzanisai hunhu hwangu nehunhu hwevana venyu. Right. Muchiona kuti inini nehunhu hwangu hwakanaka kana muri kuti ndiri kuburitsa nemweya wetsvina. Right. Ko vana venyu vane hunhu hwakaipa vari kuburitsa nemweya wani, because haasi kuramba kuti vese vari kuburitsa, but ari kuti munyatsozva kuti inini ndaburitsa nesimba ripi. Chimbotangai matariro venyu vari kuburitsa vacho, muone karekta dzavo. Mukaona karekta dzavo voburitsa, nekarekta yangu ndoburitsawo mweya yetsvina, munofanira kubva mawana anza kuti simba rinoshanda mandiri nderipi. Asi hatina kutofanana sekusiyana kwemakarekta edu. Simba redu hari kubvi kusosi. Saka izvozvo zvamutota pasaka ndo zviri nyika nhasi. Sei toda kuti pabata apa panoda kungwarirwa, because tikaira tangoti Jesu akainga kuzoburitsa mweya yetsvina, Jesu tinobva tamaasosieta nechechi. Saka zvinobva zvasiya sekunge tiri kungoti kuburitswa kwemweya yetsvina ese kunoitwa muchechi ndiJesu. Saka ndima iri kubva yatipa chenjedzo kuti handizvoba, mweya yetsvina inogona kuva iri kuburitswa kwese, but wotoona kuti makembi 2 akasiyana. Saka iye ari kuti mukaira maona vana venyu maburitsiro avo nehunhu hwavo, kutaura chokwadi mukada kunyatsojaja zviri fair, muchaona kuti inini ndiri kuburitsa nemunwe waMwari. Saka zvatoda kuona pasta ndezvekuti pari kunzi naJesu, mukaona simba riri kushandiswa nevanakomana venyu nerangu akasiyana, bvumai kuti riri pandiri munwe waMwari. Toda kuona kuti sei akashandisa vari kuti munwe waMwari asina kuti isimba raMwari. Pane zvaaida kutobatsira vaivepo pana Exodus 8 verse 19. Exodus 8 verse 19. Zvino n'anga dzakati kuna Farao, munwe waMwari, asi mwoyo waFarao wakaomeswa akasateerera sezvakanga zvarebwa naJehovha. MuEgypt paya Mozisi naAroni pavaitenderwa naMwari kukonzera matenda aya akatambudza vaIjipita, pakambotanga paita contest yetsvimbo dziya dzichiita nyoka, yaAroni ikamedza dzese, ndobva mvura yemurukova yaita ropa, ndobva nyika yazosara matatya. Pazvaitika zvese izvi vana Mozisi vaiti vakaita, n'anga dzaFarao dzaizvigonawo. Mozisi vakaita kuti mvura ite ropa, n'anga dzaizvigonawo. But pakazosvika dambudziko reumhutu, vana Mozisi pavaita kuti mvura ite ropa, n'anga dzaidaro mufundisi, nematatya ndizvozvo. But pane stage yavakazosvika kukundikana, ndobva n'anga dzataura dzega kuti munwe waMwari. Saka Jesu paakashandisa vari kuti munwe waMwari, aida kudzorera vateereri vake kunyaya yekuIjipti, kuti masaramusi anogona kuitwa nemakembi 2 akasiyana, vese vachiita zvinenge zvakafanana. But panozosvika stage yaunoona kuti aiwa apa isimba raMwari sezvakaitwa nen'anga dzaFarao. Saka panyaya yekuburitswa kwemweya yetsvina pasi ndopatoda kudzoka, inogona kuitwa nekembi 2, nemunwe waMwari nevari vekwaSatani. Vachizviitirei kuburitsana? Itondibatsira ipapo, ndopandoda kutosvika, ndopakakosha manje ipapapo. Kazhinji anomanzwa kuti n'anga padzakazobvuma kuti munwe waMwari, asi hanzi mwoyo waFarao wakaramba wakadii? Wakaoma, because padzaigona zvairamba zvichishingisa Farao kuti zvaitwa nevanhu vaMwari it's nothing, hapana chinoshamisira pazviri. Saka kazhinji pazvinoitwa kukembe kwaSatani kusimbisa munhu kuti arambe ari muchivi,
Alright. Saka apa uri kuti munhu ane mweya wakaipa right akasvika pane mweya wakaipa mweya yakaipa yese yese saka anogona kungotaurirana kuti hachimbobva shamwari zvoita sekunge ndini ndabvisa kuitira ava vari kushandirwa ava vabvume vaende futi kuna Satani varambe variko ende havana chavanochinja pane zvinodiwa naMwari. Saka inenge iri way yekuti mufungo kuti kwaita simba raMwari asi risiri. Saka zviri possible pastor kuti Jesu akainga kudzinga mweya yetsvina, kembi yaSatani inodzinga. Zviya zvekunge sekuti mweya wetsvina uri pamuri handiti mowiswa kwandiri ndiri mumwe mweya wetsvina, kungotaurirana kuti chimbobva paari. Muri kuona zvazviri kuitirwa kuitira kuti munhu arambe ari kudariro renu tichiita zvatinoda naye. Saka ndati paite chenjedzo kwamuri vateereri kuti patiri kutaura nyaya yekuti Satani anodzikinura vakatapwa nemweya yetsvina, eriya iyoyo Satani anoitati Jesu anodzikinura vakatapwa, eriya iyoyo Satani anoitambira. Chaanoidira ndechekuti akaita unga abvisa, imimi munobva magutsikana muri ikoko kunosvotesa Mwari. Saka Bhaibheri parinoti musaende kun'anga, musaite zvemasvikiro, musaende kuvavuki ndovaprofita venhema. Vanhu ava vanogona kuti ukaenda kune mumwe oita sekunge adzinga mweya wakaipa mune umwe, iye Satani achikuda kuti murambe muri kukedziwa. Zvazvinotoita kazhinji munototanga tanzi madii kumbofamba naye. Saka pamunotoenda naye kungave kun'anga anotodzoka anani. Handikugona chitsotsi chacho pachiri. But chinobatsira mutendi kuti azive kuti isimba raaniri. Kutoti n'anga mutendi anofanira kuziva kuti hadzidiwe naMwari. Svikira haridiwe naMwari. Handi mazona ndo zvinogona kubatsira. Anyway, hatiende hedu pamberi tione formula yaJesu yekudzinga yacho. Muchabva maona kuti ndo zvimwe zvinobatsira kuti uzive kuti isimba ripi rashanda panapa. Handei pana Luke 11 verse 21 to 23. Luka 11 verse 21. Kana munhu une simba wakashonga nhumbi dzokurwa achirinda imba yake, nhumbi dzake dzinochengeteka. Asi kana mumwe unomupfuura nesimba akamuvamba akamukunda, ipapo uchamutorera nhumbi dzose dzokurwa dzaakanga achivimba nadzo ndokugovera izvo zvaakapamba. Iyi passage pastor ikabuda zvakanaka kuvateereri inovabatsira kuziva kuti abvisa mweya wetsvina apa ndiMwari here kana kuti ikembi yaSatani. Hanzi pakaita munhu ane simba, ane zvombo zvake zvaanoshandisa kugadha imba yake, kana aine pfuti dzake nemapanga nematemo zviri mukati memba zvinochengeteka. Asi pakaita mumwe munhu anomukunda simba, omuvamba panzapo, omutorera nhumbi dziya dzaanoshandisa kugadha pamba, akamutorera, ipapo amukunda uya achabva atora vese nezvinhu zvakachengetwa mumba obva aenda nazvo. Zviri kureve apa zviri kutsarangura marwiro anoita Satani naKristu. Satani kana achisunungura vakatapwa anoita sei? Ndo vari kunzi ndo midziyo yakatapwa iri mumba. Ari kunzi strong men ndiSatani. Handitika? Zviri kunzi zviri mumba ndo vanhu vaacapture. Saka Jesu anosunungura sei? Anotanga nekusvikobvisa maweapons ari kushandiswa naSatani kucapture vanhu. Kana abvisa maweapons ozosunungura vanhu. In other words, takaona kuti mamwe maweapons anoshandisa ifie, anoshandisa urwere, anoshandisa mabira nemamwe mapati, anoshandisa kuattractwa, kutendera vanhu kuti vapfeke zvisina kunaka. Saka Jesu hatange nekungosvika kuti mweya wetsvina buda. Anotanga aita kuti zviri kutembwa nazvo naSatani kuti acapture vanhu zvafumurwa. Kana zvafumurwa ozorayira kuti mweya wetsvina ubude. Isai mawedzi enyu pastor, ndoda kunyatsona kuti mapabata here. Kureva kuti Jesu kana auya anobatsira kuti vanhu vanzwisise kuti
ikudaiwo kutewa naSatani, ukadai waenda kuna Satani, ukadai waenda kuna Satani. Right. Kana vanhu vajikerwa, vanhu vari kukurudzirwa kuzviavoida, kuzvinzvenga, ndokunzvenga Satani. Exactly. Kana achidzinga manje, then maane nzira dzekuramba makachengeteka. Saka imwe kembi zvainoita, even mwana akaita madhimoni zvichikuzwa, tomboti nemusic yaanoteerera munzeve, kana kuti nemufananidzo yaanowana, tikembe kwaSatani hainei nazvo izvo. Inongoswoti muzita raJesu buda. Panotaurwa kunzi zita raJesu. Havatange vaexposa zvombo zviri kushandiswa. Luke ati paparable chinotanga chaitwa kubvisa, disarming. Kutanga waexposa kuti onai zviri kushandiswa kuti vanhu vazova possessed ndezvizvi. Kana zvaiswa pachena pozora iro. But kembi yekwaSatani haidi kuti muzive chakonzera. Inongoita drama rekungoti muzita raJesu buda. Rega timbonzwa kapoti kuyatosimudzira ipapo, pane point yakakosha. Aditika, toda kutenda tiri pachidzidzo imba ndeani part 5. Tinomuchingamidzai zvakare vateereri, tiri kuenderera mberi nehurukuro yedu. Imba ndeyani part 5. Muchikamu chapfuura pastor, summarizai zvatataura. Takatarisa kuti Jesu akainga kuzosunungura vakatapwa nemweya yetsvina. But mweya yetsvina inoburitsana futi. Ungazive sei chimwe chatangobata muchidzidzo muno kuti kaitiraka akasi kekuburitsa kekembi yaMwari
ndekekembi yasatani. Pabuda kuti Jesu kana achisunungura vanhu kubva kumwe uranda hwemweya yakaipa, anovaisira pachena kuti izvi zvinokoka Satani, izvi zvinokwezva Satani, izvi misungo yaSatani. Munofanira kuzvichenjerera. Saka vanhu vanofanira kuregera kuita kwese kunokwezva mweya yetsvina. Angaa mapfekero, angaa madyiro, zvingaa zvinoverengwa, nziyo dzinoimbwa kana dzinoteererwa, twese tunogona kupa mikana kuti Satani auye. But vekukembi yaSatani, chavo chavanongosvika vanogona kudaidza zita raJesu, yes, nekuti mweya yakaipa inogona kuendawo kuchechi, yotoita kunge yadzingwa, asi havana hanya nekararamiro kanozoita munhu. Right. Ndo zvimwe zvabuda muhurukuro yataatinayo. Ndizvozvo chaizvo. Saka toda kuti pastor, pane zvatadzidza kuti munhu ane simba, ndikumbira kuti mutaure nevateereri, because kune vamwe vari kufunga kuti vaakuri beyond. Okay. Kwekuti vari kufunga kuti mufundisi nezvatakaita hakudzokeke. Because munhu anenge achiziva, ungave munhu pamwe anga achirarama muuroyi huri serious, kana muchipfambi chiri serious, chaanyatsoona kuti maitiro anda anchiita chipfambika, kutaura chokwadi simba racho mweya yetsvina. Nezvimwe mukusiyana kwazvo pastor, pane mumwe anonyatsoona kuti kutaura chokwadika, inini ndinyatsori mwana waSatani maitiro angu, ndakakepchwa ende ndozvandiri kungoraramira, but ari kunzwa vhangeri. Pastor, ndoda kuti nezvatatodzidza, taurai nemamwe mawedzi zvijeke kuti hakuna vari captured vanotadza kuburitswa naJesu Kristu. Zviri kutaurwa namufundisi vateereri. Pane imwe nzvimbo takambosangana nevamwe amai, munhu wamwe ari mataura zvenyu, asi zvinosiyana. Atinga zvikanzi nyaya yavo, ivo pavakapinda munyaya idzi, vakatoenda naatete vavo, ndobva vanointroducwa kune imwe n'anga. Saka yakavatora ikaenda nayo musango, n'anga yechikadzi. Inonzi akasvikotema kasharapu, ndokurova dombo nesharapu yeye, ndobva patovhurika zimusiwo, hanzi ndobva ndanzipinda, ndobva ndapinda, ndobva atorova pamusiwo ndichiona, ndobva ravharika. Okay. Saka ndakaita vhiki ndiri mudombo muya, ndopa akabuda nemasimba iwayo. Asi anoti muvhiki iroro ndakaitiswa mhiko dzekuti handigone kubva ikoko, munotondiviga nhasi. Saka chidzidzo ichi chiri kuburitsa pachena manje kuti Jesu ane simba. Chero wakabikwa mudombo kwevhiki, Jesu akatouira kuzodzikinura vanhu vakadaro. Ipapa pane nyaya yemhiko inotyiwa nevakawanda pastor. Vanenge vachiti ndinotofa, handida hangu, please ndakunzwai, apa chindisiyai. Unoziva kuti chimwe chiro kanganuka nevanhu ndechekuti ukaramba wakabata mhiko dzawakaita naSatani nemweya yakaipa, wagara uchazongofa. Unogona kusafa vhiki rino, asi uchazongofa. Handiti mazviona. Saka ufunge kuti kasitoro zvakanaka kuti vateereri vanzwise kuti kutobva pamhiko naSatani kunyangwe Mwari akasakurwira, ipapo ukafa zvakataurwa nana Shadrach zviya, asi ukafa wakudivira Mwari wagona, zvagoneka. Because kune vamwe vanenge vachitoti ndakatotemerwa nyora. Saka chidzidzo choda kuburitsa kuti hakuna ari captured. Kunyangwe Satani, Bible riri kuti is a strong man, anotovambwa naKristu, otoitwa disarmed, zviri captured zvotorwa. Saka shuwirai chinhu chakadaro ateereri. Sezuva rakaita seranhasi zviya, zvimisire kuti Mwari set me free. Set me free. Hazvina basa kuti wakatyisidzirwa, wakatemerwa mangoromera, wakatemerwa nyora dzechine mhiko, Mwari anokusunungura. Hatifambei pastor. Tisati tafamba kasoro, wakamboona here ameno, inini maexperience yandaanayo pa 30 years dzitiri muministry, hapana pandati ndambosangana nemunhu ada kusunungurwa kubva muuranda uhwo anofa in the process. Hakuna. Mwari hasati ambotendera chinhu chakadaro. Saka idi rusununguko rwuriko vadikani.
hatichionai kuti Jesu zvaaine simba iri nekaitiro aka kemasununguriro, because Isaiah atika anozivisa kusunungurwa kwevakatapwa kureva kuti haangodhilivhi, anokudza iprocess yacho nezvinodiwa then wozosunungurwa. Kaitiro kakaka anako ega here because akaenda kudenga. Tochidii nhasi kaitiro kake kekusunungurwana pana Luke chapter 9 verse 1 na 2. Luka 9 vhesi ya 1. Zvino wakaunganidza vane 12 akavapa simba nechikuriri pamusoro pemweya yakaipa yose nokuporesa kurwara, akavatuma kuparidza ushe hwaMwari nokuporesa. Vatumwa akavatuma vari 12 vadzidzawo kuti endai munoita basa iro, akavapa simba rekuita kuti mweya yetsvina isarende. right. Saka simba iri harisiri kuna Jesu ega, akabva ari pavadzidzi. Vaingova 12 vaya chete here, handei pana Luke 10 verse 1. Ndida kuti tingoti tambanzei mozotaura. Luka 10 verse 1. Shure kwaizvozvo Ishe wakagadzazve vamwe vana 40 akavatuma vaviri pamberi pake mumaguta ose uye kwose kwaakanga achida kuenda. Ministry iri kukura, atuma vamwe 70. Chandoda kuti mubate vanhu ava pavari kupiwa simba over mweya yetsvina, vari kuripiwa vaenda kubasa. right. Ndobva atuma vamwe 70 ndobva vaenda. Toda kunzwa pakadzoka 70 maripots avakauya nawo vachibva kubasa. Pana Luke 10 ipapo verse 18 to 20. Maybe tanga ine verse 17 chete. Alright. Luka 10 verse ya 17. Yes. Vana 40 vakadzoka nomufaro vachiti, Ishe, kunyangwe nomweya yakaipa inozviisa pasi pedu muzita renyu. Right. Chii chiri kuitika? Vadzoka kakuya kwavatumwa. Vadzinga mweya yakaipa ichienda, vatoona kuti vanhu vari kusunungurwa zvizvo, vobva vauya vachivhara kuti aiwa vanhu vakasunungurwa vanga vaine mweya yakaipa. Ende chinhu ichocho chinofadza pasi, because kwavarika chinhu changa chisingamboitike kumaraini vari kumba. Saka vakashamisika kuti kwatataenda uka mweya yetsvina chaiyo yanga ichiteerera ichibuda zvokuti paripoti yavo maripoti aiye zvino izvi pastor, ukabvunza vaparidzi kuti wanga uri sei musangano, vanogona kuripota vachiti kwakabhabhatidzwa vanhu vakawanda vakasarudza Kristu, which is good, but muchaona kuti ripoti yavo haina kutanga ikoko, kuratidza kuti area ikai inenge ine kakunakidza kainoita zvikaita kunge zvaitwa newe kuti mweya yetsvina yabuda. But Jesu akabva apa comment vafarira kudzingwa kwemweya yetsvina iyi. Maybe sataenda ipapo ndambokukatai, mamuda kuti kudii? I think ngatiende tofamba chiverengai verse 18 kusvika pa20 pana Luke 10. Luka 10 verse ya 18. Yes. Akati kwavari, ndakaona Satani achiwa kudenga semheni. Tarirai, ndakakupai simba rokutsika pamusoro penyoka nezvinyavada napamusoro pesimba rose romuvengi. Hakune chinhu chingatongokukuvadzai. Asi musafara bedzi nechinhu ichi kuti mweya inozviisa pasi penyu, asi mufare kuti mazita enyu akanyorwa kudenga. Saka pavakaripota paya Kristu akabva aona zvaizoitika even patime yaachanofa pamuchinjiko, kukundwa kuchaita Satani achirambidzwa kuzoramba achienda kudenga zvachose. Ndobva aenderera mberi zvikanzi no, simba irika ndatokupai, kuratidza kuti rakachipiwa vatendi. Zvikanzi rekutsika pamusoro pemascorpions nenyoka, kungomirira simba over mweya yetsvina. Zvikanzi ndakupai simba irorero. But ndiri kuona munenge mafarira zvisiri izvo. Musanyanye kufarira kuti mweya yetsvina iri kubuda. Nyanyai kukoshesa kuti mazita akanyorwa ere mubhuku reupenyu. Mimi vacho muchaponeswa here. Exactly. Saka munhu anogona kubisa mweya yetsvina iye asingaende kudenga. Exactly. Ndopaya patambodzidza paya kuti pakubiswa kwemweya yetsvina pane danger. Munhu akada kumira achiti ndofunga isignature yekuti ndiri waMwari, isi tatoona futi kuti mweya yetsvina inogona kubviswa nemweya waBherizebhubhi, mweya yetsvina. Saka Mwari ari kuti chakanyanya kukosha kuvatendi hachisi chekuti munhu afokase kuti ndoda unotsvaga simba rekuburitsa mweya yetsvina. Simba iroro rinotongopiwa kumunhu ari genuine, ari pabasa raMwari. Pfungwa yandachifunga kuti muchataura ndeyekuti zviri kuitika kuvadzidzi vateerera mheno kana mazvona, havasi kuburitsa mweya yetsvina iyi vari kumba vachidya sadza. Mheno kana mazvicherechedza. Haizi pfungwa yekuti
iri kusanganikwa nayo vari vanhu vatori kungoita zvavari kuita. Vari kusangana nazvo vari pabasa vachiita evangelism. Vachiparidza vhangeri. Saka havasi kuuya vakaplana kuti mirai muone mangwana zvaichaita mweya yetsvina. But zviri kuitika ndezvoti mweya yetsvina iri kuda kusikoita ahindrance. Iri kuda kusikokanganisa kuitwa kwebasa. Yamira sechibinga mupinyi munzira yebasa. Hence pakadaro ndo pavari kubva varayira yobuda. Isa ine mashoko enyu pandiri kuti saka zviri kujegeswa nemunhu waMwari ndezvekudaiwo kuti kana vanhu havangosumukewo nodzika tenda apo kotanga kuadvertisa nekunyora maposters kuti uyai tizodzinga mweya yakaipa. Asiriwo mashandiro yasiyana nemaagricultural show. Mweya zvinoita mubasa raMwari ndezvekuti vanhu vaenda vari kunoparidza vhangeri. Mweya yakaipa yabva yamuka imomo kuda kuvhiringidza kufamba kwebasa nekutadzisa vanhu kutendeuka. Ipapo inorayirwa ichienda. Mada undisekesa ndiri mustudio pamati zvasiyana neagricultural show. Musaitonga agricultural show yakaipa. Pfungwa inotaurwa namufundisi ndekuti agricultural show inototanga yaadvertiser kuti mugoziva kuti kuine vanhu vemakambani nezvakawanda. Mweya yetsvina hainzarwo kutanga waadvertiser kuti musi wechitatu kana musi wefriday uyai mese tichadzinga mweya yetsvina. Handizvo zviri mubhaibheri. Munhu anenge agara ari kutoita basa revhangeri, but mweya yetsvina yoda kuita an obstacle. Mwari pakadaro anopa simba rekuti mweya yetsvina irayirwe. Hachizi chinotoplanwa kuti mangwana tadii kumbonodzinga mweya yetsvina. Mandinakidza pamati agricultural show. Saka kudzirira dambudziko iroro kuti vatendi vasanyanye kufarira kuti dai ndaita simba iri. Matthew 7 verse 21 to 23 ine yambiro iri very serious. Mateo 7 pa21. Havazi vose vanoti kwandiri Ishe Ishe vachapinda muushe hwokudenga, asi unoita kuda kwaBaba vangu vari kudenga. Vazhinji vachati kwandiri nezuva iro, Ishe Ishe, hatina kuprofita muzita renyu here, nokudzinga mweya yakaipa muzita renyu here, nokuita mabasa esimba mazhinji muzita renyu here? Zvino ndichavaudza pachena, handina utongo kuzivai. Ibvai kwandiri imi vaiti vokusarurama. Saka bhaibheri rinoda kuramba richitsimbidzira pfungwa yekuti chakakosha kwatiri kuti tiite ukama naMwari, tichiteerera zvavanotaura, mazita edu onyorwa mubhuku reupenyu. Tikakonzentreta pakuti ndakamboita mumwe musangano wechechi, mweya wetsvina ukabuda. Bhaibheri riri kuti zviri right, but chinokosheswa naMwari inyaya yekuti iwewe zita rako rakanyorwa here. Munoziva kuti sei dzimwe nguva Mwari achitotendera kuti mweya yetsvina ibude? Because unengoita basa raMwari. But hazisi kureva kuti ukaita basa raMwari next month ukabackslider uendera kudenga kuti pawakamboita basa paya mweya wetsvina wakabuda. Saka muona ari kunzi chinokoshesa naMwari vanhu vanoita kuda kwaMwari. Chechi 2 chikuita kuti Mwari ataura achidai kuziva futi past. Ipapo panoda kujeka kwano kuti kune makembi mairi anoburitsa mweya yetsvina. Kembi yaSatani neyaKristu. yaSatani inorayira kuti buda kuitira kuti munhu arambe ari kuri wrong. YaMwari inorayira mushure mekunge yaudza munhu zvinokonzeresa kuti Satani acapture imba yozorayira. Saka panoda kuti pacherechedzwe ipapo. Kweisusu nhasi tochidii pastor? Apa takaona simba rakapiwa vadzidzi ko vari kurarama nhasi. Great Commission munoiziva here pastor? Kutuma kwakaitwa iri kunani? Iri kuna Mateo 28. Iverenge iyoyo. Nhasi dai vatadza vateereri vachinzwa. Matthew 28 verse 18 to 20. Alright, Mateo 28 verse 18. Ipapo Jesu akasvika akataura kwavari akati, ndakapiwa simba rose kudenga napanyika. Endai naizvozvo mudzidzise marudzi ose, muvabhabhatidze muzita raBaba neroMwanakomana neroMweya Mutsvene. Muvadzidzise kuchengeta zvose zvandakakurayirai imi. Tarirai ndinemi mazuva ose kusvikira pakuguma kwenyika. Kutumwa kukuru kwakatumwa vatendi vese mukacherechedza mavara ashandiswa ipapo. Hapana pari kunzi endai munodhilivha mweya yetsvina. Ndikutaura mavara chete ataurwa. Pari kufokasa kuparidzwa kwebhaibheri neshoko raMwari. But Jesu atotanga ataura ndakapiwa simba. Saka zvazviri kureva ndezvekuti vanhu patineichita basa revhangeri, simba ritoripo kuvatendi vanoda kuteerera Mwari, kuti pavari kuita basa iri vakasangana nezvimhingamipinyu zvemweya yetsvina
vanorayira mweya yetsvina ichibva, but core business kuparidza vhangeri nekudzidzisa vanhu kuchengeta zvakarayirwa naMwari vanenge vatenda vobhabhatidzwa. Saka Great Commission haipe emphasis pakutoti endai munodzinga mweya yetsvina, iri kuti endai munoparidza vhangeri. Isei nemamwe mashoko pastor, nguva dzedu dzaakukwana. Nyaya inokosheswa yatinofanira kukoshesa kuparidza vhangeri kuti vanhu vatende kuna Jesu vaponeswe. Yes. Asi munzira dzebasa Satana apo nepapo anogona kumuka achida kudzivisa basa. Saka simba tinaro ende Jesu anotiperekedza, ndiye anozodzinga mweya yakaipa. Pastor, muchangopindura maverenga John 1:12 mungopindura zvandichakubvunzai, then mobva maoneka vateereri. Ko kana ndatendeuka zviri genuine, ndinongori ne2 months ndaakupinda chechi, ndoenda ndichinoita witnessing, pobva pabuda munhu ane mweya yetsvina, ndinoita sei? Ndinogona here kutoti Mwari andishandise kuti mweya wetsvina ubude? John 1:12. John 1:12. Yes. Asi vose vakamugamuchira wakavapa simba kuti vave vana vaMwari, ivavo vanotenda kuzita rake. Saka kana watendeuka zvedi hazvina basa kuti une 1 week. Kana uri pabasa Jesu anoti ndinokuperekedza, anoenda newe. Saka une ruramiro yekutodzinga mweya wacho nezita raJesu. Unoenda nekuti anoudzinga hausiwe, asi Kristu anenge achifamba newe. Pastor vachatipa phone number yekuti tikaisa mameseji ipapo tinopiwa malink ema-WhatsApp groups ekuti tikajoina magroup aya tinowana zvimwe zvidzidzo zvakaitwa kumashure zvinobatsira kunzwisisa kwedu shoko raMwari. Mfundisipai vanhu WhatsApp number dzekuti vaise mameseji ipapo. 0716 452 086 0716 452 086. Mwari vave nemi, tigosangana muchikamu chinotevera. Kana ndina Jesu ndinoenda kwese anotungamira, kuti asipo handina rufaro, kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu handirindega, kana vamwe vandisiya aneni, kana nzira izere matambudzo, kuti Jesu aneni ndinofara, kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityi chiro, kwese ndina Jesu ndingararako, apo dima repasira ndibata, ndinoziva kuti achandimutsa, kwese ndina Jesu musha wofadza, kwese handizotyiba, kwese ndina Jesu handityi chiro. Nditungamire mukati mezviedzo, mananda andibata, ndimwedombo ndiwikende, ndimwemo otungamire, tungamire, semwana awonyaratamu, unganyaradzinyanga, mananda anomunzwa, kanama atinyarara, imwite tenzi wenyanza, tenzini tungamire, aponda yasvikanyanza, mananda aondityisa, handichina zororo, ndotsamira kune mwika, ngandinzwe imwi motiti,
inokutungamira